Hello guys, I'm your host today, Bella Shoshe, and my guest for today is Brother Tinashe Mutsengi, and we are introducing our topic, Spiritual Father. So, Brother Tinashe, tudakuti muti uzao kutishoni, jiri iko here, jekuti Spiritual Father. Uye Spiritual Father, ndiani, pakatoro jekuti Spiritual Father, munu anema qualities, akaita sei, watinga kwanise kuti tingati Spiritual Father. Saka tudakubvata tinyatsonzwisisa nekuti vamwe vanoti aiwa munhu akaita kuti nditendeuke ndinamati ndiye Spiritual Father wangu, kana kuti munhu anotaura ndimi 150 ndiye Spiritual Father wangu, nekuti inini ndinotaura hangu 5. Saka tudakuti tinyatsonzwisisa ipapo zvichibva mushoko raMwari kuti bhuku yaMwari inomboti chii pamusoro pa Spiritual Father, nekuti kuna imwe tsamba Matthew 23 verse 9 inoti, "And do not call anyone on earth father, for you have one father, and he is in heaven." So, ndi baba vapi vaitaurwa nezvavo apa? Ndi baba vepanyama here? Kana kuti ndi baba vapi? Ndi Jesu here vaitaurwa neshoko rekuna Matthew? Inyaya ipi yaitaurwa kuna Matthew? Saka tida kuti Brother Tinashe, muchinyatsoti tsananguri, muchizvibvisa mushoko raMwari, kuti tigone kunzwisisa kuti shuwa Spiritual Father ariko. Saka Mwari vachitibatsira, Brother Tinashe, ndakupai mukana kuti mugone kutsa nangura magwaro sezva ari tigone kunzwisisa. Ndinotenda Ishe nekuti Mwari ndimwari wakanaka, ndimwari wakatendeka panguva dzose. Saka tichida kuti titaure nhau yanetsa, tikati ndo nhau yanonetsa munyika muno kana kuti pakurarama kwedu, nhau yemaSpiritual Father. Kuti Spiritual Father zvinoreva kuti nechishona zvinoreva kuti baba vezvemweya. Kureva kuti baba vezvemweya chinonzi baba, chinonzi baba zvinoreva kuti sosi. Kureva kuti kana uri baba vemwana zvinoreva kuti ndiwe une mbeu yakabereka mwana, ikapinda muna amai vakabereka mwana. Saka kunyange nanhasi kune tine challenge hombe yevanhu vanozvitima Spiritual Fathers. Kureva kuti ndo baba vezvemweya, kureva kuti ndo vakabereka vanhu mumweya vari sababa, kureva kuti ndo vane mbeu yakabereka vanhu. Kureva kuti neimwe nzira ndo vane vakafira vhangeri kuti vagobereka vana. Saka tichavabata mascriptures akati wandei nemamwe anomboshandiswa nevanhu kuclaima kuti maSpiritual Fathers. Saka asi pachazopera chirongwa chino tichange tadzidza kuti zviriko here zvemaSpiritual Father, variko here vanoSpiritual Father, ndiani anonzi Spiritual Father, uyezve shoko rinomboti kudii pamusoro pechinhu ichi. Nekuti zvaitika nezvekuti nhema dzawanda, nhema kunyange dzikatendwa nevanhu vakawanda, chife chakaita chokwadi nekuti dzatendwa nevanhu vakawanda. Uyezve chokwadi chikatendwa nemunhu mumwe chete hazvife dzakaita nhema, nekuti chichokwadi chatendwa nemunhu mumwe chete. Saka tinoona kuti idzi ndo ishoko kana kuti mutauro wazara wakurumbira muvanhu unonzi vanhu Spiritual Father wangu ndinhingi, Spiritual Father wangu ndinhingi. But kana uchitarisa, is they are not basing on spiritual matter, but they are basing on physical matter. Why am I saying so? Because hapana munhu paakamboti kuna mai mufundisi my Spiritual Father, kana kuti kune muprofita wechidzimai my Spiritual Father. Munhu anoti kune muprofita wechirume my Spiritual Father, kana kuti kuna apostle kana kuti mufundisi wechirume my Spiritual Father. So I'm just not, this is basing on what, on gender. Hazisi zvepamweya asi ndezvepanyama. Vanhu vari kuzama kuda kukwanisa zvinhu zvepamweya kuzvikwanisa panyama, of which it's wrong. Nekuti kana tichiti Spiritual Father, it means kuti tikutaura tiri muspirit. Kureva kuti hapana munhu anogona kumira achiti mudzimai uyu ndi Spiritual Father wangu, but unonzwa munhu achiti ndi Spiritual Mother wangu. Saka muchaona kuti kungonyeperana nekutamba nemashoko kune uchitaurwa kunzi Spiritual Father, of which he is not a Spiritual Father. Nekuti vanhu vazhinji vanokota Paul achiudza Timothy, rikativerenge Paul achiudza Timothy kuna 1 Timothy chapter 1 verse 2 chaverenga neshona inoti, "Kuna Timotiyo mwana wangu chaiye pakutenda nenyasha nengoni nerugare zvinobva kuna Mwari Baba naKristu Jesu Ishe wedu ngazvive newe." This is one of the scriptures inokotwa nevanhu. Nekuti Paul akati kuna Timotiyo mwanangu chaiye pakutenda,
But mchanzo kuti Paul achiti kuna Timotheo mwana chaepa kutenda. Pane zvinhu zviviri. Munhu anogona kuti mwana ndi baba uye ndi mai. Saka tinoti nesalimini kuti mukanzwa munhu achiti mwanangu zvoro kuti ndi baba. Mai futi anogona kuti mwanangu, baba anogona kuti mwanangu. But mchanzo Paul ari kutsanangura zvakanaka, ari kuti kuna Timotheo mwanangu chaiye pakutenda. Nyasha ngadzive newe nengoni zvinobva kuna Mwari baba. Saka mchanzo kuti Paul ari kuto acknowledge kuti he is not the father to Timothy. But the father is God. Saka Paul regati chende futi pana 2 Timothy chapter 1 verse 2. Kuna Timotheo mwanangu unodikanwa, nyasha nengoni nerugare zvinobva kuna baba, kuna Mwari baba na Jesu Kristu. Saka murikuona here kuti Paul ari kuti Timotheo mwanangu, but achibva azosimbisa zvekuti zvinobva kuna Mwari baba, which means Paul haasi kuzviita baba, asi kuti Paul ari kuto acknowledge kuti Mwari ndivo baba. Saka muchazoona kuti Jesu Paul vanhu vanozobvunza kuti saka Paul paiti kuna Timothy mwanangu, saka Timothy aidaira kuchiti shi in response to Paul. But muchazozoona manje kuti Jesu akagara amboitaura naye iyi pana Matthew chapter 23:8-9 kuti usai dzemunhu ari panyika baba, nekuti muna baba wamwe chete ari kudenga. Nyamba Jesu parutaura nawo iyi haasi kutaura nawo yana baba ari panyama, nekuti ana Peter nana John nana James vaitofamba na Jesu vaiva na baba wo panyama. But Jesu haasi kuti musaidze munhu wepanyika baba achira kuti ndi baba wepanyama. But Jesu akutaura nezvebaba wezvemweya, nekuti akazviziva kuti kune vanhu vachazofamba vachiti ndiwana baba wezvemweya. Saka Jesu akagara aiona nhau izvi kanzi musaidze munhu wepanyika baba. Saka muchazoona kuti pane vhesi manje inokotwa nevanhu manje iri kuna Vakorinde Vakorinde vekutanga chapter 4 verse 14. Paul achitaura regati ndo Paul anotaura pazvakanaka pavhesi iyoyo, but inobatwa nevanhu zvisirizvo panhau yana baba yama the spiritual father. Regai ndiverenge pa verse 15 inoti, nokuti kunyange maiva navadzidzisi vane zvuru zvine gumi muna Kristu, maiva navadzidzisi vane zvuru zvina gumi muna Kristu, hamuna madzibaba mazhinji. Paul atoramba nayo kuti hamuna madzibaba mazhinji. Vadzidzisi vangangowanda vangangoita 1000 or 10,000, but kana yanhau yana baba hauna madzibaba mazhinji. Yekuti pano mwana kuti spiritual father wangu makandiwa, mumwe kuti ndimagaya, mumwe kuti ndiapolosi, mumwe kuti ndipaul, mumwe kuti ndi whoever. Paul ari kuti hamuna madzibaba mazhinji muna Kristu, mungangoita vadzidzisi vakawanda, but kana yanhau yemadzibaba hamuna akawanda. Regati enderere mberi nekuverenga. Hamuna madzibaba mazhinji nokuti muna Kristu ini ndakakuberekai neevhangeri. Paul akubudisa pachena manzvikanzi, inini muna Kristu ndakakuberekai neevhangeri. Akabereka vanhu neevhangeri muna Kristu. Saka Paul is not claiming to be a father. Saka muchaona kuti regai tiverenge mwe vhesiti dzibatanze zvakanaka. Da kuti verenge kuna vaGaratia Galatians chapter 4 verse 19. Tinzwe Paul achitaura zvakanaka pana vaGaratia chapter 4 verse 19. Anoti, vana vangu vaduku vandinotamburirazve kubereka kusvikira Kristu aumbwa mukati menyu. Muri kuona here kuti Paul ari kuti vana vangu vandinotamburira kubereka kusvika Kristu aumbwa mukati menyu. Rechirungu rinobudisa word rekuti travail, which means travail, it means birth pain, labor pain. Kureva kuti Paul ari kumira in a capacity of a mother. Out poor inini ndira mai kwamuri, baba ndivo Mwari, inini ndira mai, imini muri vana vandiri kutamburira kubereka neevhangeri kusvika Kristu aumbwa mamuri. Kureva kuti Paul pari kuti Timothy mwana wangu, Paul ari kumira saamai vaTimothy kwete sababa vaTimothy. That's why muzoona kuti Paul pana First Vakorinde chapter, ngativerenge First Vakorinde chapter 3 verse 2 tinzwa kuti Paul anoti kudii. Vakorinde kutanga chapter 3 verse 2 tinzwa kuti Paul anoti kudii. Saka muchazonzwa wadikane nhau iyi kuti inomira sei. Pa verse 2 First Corinthians chapter 3 verse 2 inoti,
Ndaka kupai mukaka munwe, handina kukupai zvokudya nokuti makanga musingagoni kudya na zvino hamugoni. Po ari kuti ndaka kupai mukaka kuti munwe, saka muchazoona manje kuti munhu anopa mukaka mwana haasi baba. Baba chava anoita kutsvaga chikafu, then amai, baba oisa mbeu muna amai. Kuti baba oisa chikafu muna amai, then amai otanga kuchirera mwana vachimupa mukaka. Saka po is not a father, but po is a mother. Saka po ari kumira samai achipa vana mukaka nekuti kunewo saka mugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vamwari. Saka kunoti anenge agamuchira Kristu anenge akunzi mwana. Saka kana ava mwana anotanga kuda anenge akuda amai, amai ndo anotanga kumupa mukaka, ndo anotanga kumudhiresa vachinecha mwana wavo kuti akure sezvavanoda. Nasa mchonoti po anozoita kuti ive muteveri wangu seni ndinotsese zvandinoita Kristu, kureva kuti po ndeamai vari kuti imimi muri vana vangu. Saka ndinotamburira zvikuru kukuberekai kusvika Kristu azvarwa mamuri, kureva kuti po ndeamai havasi baba. Saka toda kuti tinzwe futi imwe vhesi inobatwa nevanhu zvaka inoshonyororwa nevanhu iri kunorwa kuna Vatesaronika, Vatesaronika vekutanga chapter 2 verse 11. First Thessalonians chapter 2 verse 11. Ndati munzwe. Sezvamunoziva kuti ndakaita nemi mumwe nomumwe wenyu sababa vanoita nevana vavo. Saka Paul ari kuti ndakashanda pakati penyu, ndakaita basa ramwari pakati penyu sababa anoita nevana vavo. Paul haasi kuzviti ndibaba, Paul ari kupa mufananidzo kuti sababa vanoita nevana vavo. Saka muchazoona kuti paverse 7 yacho manje yavatesoringa vekutanga ndive mune zvinotaura Peter, zvinotaura Paul. Asi takanga tiri vanyoro pakati penyu somureri kana achivaraidza vana vake. Inzwai, takanga tiri vanyoro pakati penyu somureri kana achivaraidza vana vake. Munhu anovaraidza vana kuti munhu anorera vana ndiamai, ndo anoverera vana, ndo anovaraidza vana. Saka Paul ari kuti takanga tiri takabata pakati penyu sababa vaibata nevana. Muchazonzwa manje kuti Jesu akamboitaura nhau yakafanana neiyi pana Matthew chapter 23 verse 37. Rega tiverenge munzwe kuti kudii. Matthew chapter 23 verse 37. Jerusarema, Jerusarema, iwe unouraya vaprofita nokutaka namabwe avo vakatumwa kwauri. Ndakanga ndichida kazhinji sei kuunganidza vana vako semhambo inounganidza hukwana dzayo munyasi mumapapiro ayo mukarama. Inzwai, Jesu ari kuti Jerusarema, Jerusarema, ndakanga ndichida kuunganidza vana vako semhambo inounganidza vana vayo mumapapiro. Jesu ari kupa mufananidzo kuti semhambo zvainoita ichiunganidza vana vayo mumapapiro ndo zvainoda kuita. Jesu haasi kuti imhambo, kwazi zvinonzi mhambo ihuku ine vana, mhuku yakambokandira. Same applies nezvekutaura Paul kuti ndakabata nemi sababa vari kubata nevana vavo. Hazvisi kureva kuti Paul ndibaba, Paul haasi baba. But toda kuti pane imwe vhesi manje zvaka Peter akamboitaura nhau iyi kuna 1 Peter chapter 2 verse 2. Anoti savacheche vachangoberekwa pangai mukaka womweya uyo usina kushatiswa mungano wamungakura nawo. Saka munoona kuti Peter pari kuti pangai mukaka womweya. Mukaka womweya manje ndiro shoko ramwari. Unopiwa nani? Unopiwa naamai. Amai ndiye mushumiri. Sezvandiri kutoita ndakatomira saamai vari kushumira shoko. Saka unoti munhu kana achishumira shoko ndaamai vari kupa vana chikafu. Nekuti Kristu ndiye murume. Murume zvaanoita panecha yedu yatinoziva takasikwa naye naMwari. Murume anoisa mbeu kuna amai. Amai kana apiwa mbeu, amai dzenyu ochizvara. Saka inini ndiri mukadzi ndinopiwa mbeu yeshoko naKristu naMweya Mutsvene. Kana ndapiwa mbeu yeshoko, then ndochienda mulabor pain manje ndochitanga kurwadziwa ndichiparidza evhangeri yakagara yataurwa naGenesis naMwari achiparidza kuna Genesis vachiudza Eva kuti iwe Eva ucharwadziwa pakubereka. Saka muchaona kuti pakubereka manje, saka muchaona kuti Paul achimira saamai ndosaka ndoda ndikutambura zvikuru kuti ndinotambura zvikuru nekurwadziwa kwelabor pain kusvika Kristu azvarwa mamuri achiudza vaGaratiya pana vaGaratiya 4 dzavaGaratiya chapter 19. Saka unoti mushumiri ndaamai varipiwa mbeu naKristu. Kana apiwa mbeu naKristu then vochiita sei? Vochibereka vana. Vana kana vaberekwa then uchitanga uchinechwa neshoko achidzidziswa shoko kubva pamukaka weshoko achikwidzwa kusvika vakudya mabhonzo eshoko. Saka kureva kuti munhu kana ari pasta kana ari apostle kana ari profeti hazvigone kuzomuchinja kumuita spiritual father.
Why? Nekuti kana uri pastor, kana uchingoba uri basa rako rewapastor kana rewapostor kana rewevangelist, unoramba uri evangelist, hauchinje kuti wazwa spiritual father nekuti wazitanga kuparidza. Ah, kutoparidza kwautoita ukuita basa reuvangeri, hausikuita basa re spiritual father. Uspiritual father ndimwari. Nekuti mwari havana kutibereka panyama asi vakatibereka pamweya. That's why it's on spiritual father. Vana baba vedu vepanyama ndivo vakatibereka panyama. Ndosaka tichizova kuti vana baba vedu vepanyama. Saka muchozonoti Paul achinyora Hebrews pane imwe vhesi yaakataura zvinoshamisa. Muchaona pana Hebrews chapter 12 verse 9 kuti Paul ari mumashoko akataura ipapo anogona kutiitira zvakanaka. Pana Hebrews chapter 12 verse 9. Saka muchazoona manje kuti vadikani kuti nauye emaspiritual fathers ndonauya yauraya nyika kana kuti ndonauya kanganisa nyika ndonauya kambotaurwa na Isaiah vachiti vakadzi vachauya kumurume umwe chete vachiti isusu tinoda kungodanwa nezita rako chete but isu hatidi nyango zvekudya tinozvitsvagira zvedu tega but tinoda kungodanwa nezita rako chete. Saka muchazoona kuti vakadzi vaipupura machechi akawanda rungoya kungodanwa nezita rakristu but zvekudya vachitsvagira zvavo zvega. Ndekupi kutsvagira zvavo zvega ndekupi? Ndekuti vakadzi chechi idzodzo dziri kuti aiwa isusu zvekudya zvedu hatidipiwa nakristu, shoko redu hatidipiwa nakristu, shoko redu tinoda kupiwa naspiritual father. Nyamba paanoti spiritual father ndiwo munhu waaroti spiritual father kuti munhu ari kuclaima kuda kuva spiritual father ari kutozviti neimwe nzira ndeyekristu. Nekuti Kristu ndiwo spiritual father vedu. Saka kana munhu akuchiti spiritual father ari kuclaima kuti ndeyekristu nekuti Jesu akati muna baba umwe chete vari kudenga. Saka kuti munhu akuchiti spiritual father ndiwo nyangadzi yakanzi Jesu akataura achikota kuna Dhanieri kuti nyangadzi kana yagara panzvimbo tsvene vanorava mucherechedzo. Kuna kuti ndiwo nyangadzi kana ndiwo wakaipa agara panzvimbo tsvene agara pachigaro chamwari achida kuzvita mwari. Nekuti arikuda kuzvita mwari ari kuzviti ndiye spiritual father nyamba spiritual father ndimwari. Saka muchazoona kuti Jesu pane nhau Paul pane nhau yaakataura pana Hebrews chapter 12 verse 9. Iyi vhesi iri very clear. Uyezve isu taiva namadzibaba edu panyama. Taiva namadzibaba panyama, anonzi madzibaba panyama ndo ana baba vedu vatakazvarwa navo, ndo madzibaba edu panyama taiva navo, inzwai. Vaitiranga tikavakudza, takarohwa nana baba tikasvika tavakudza. Ko hatingazvisi here pasi pababa vemweya kuti tirarame, inzwai. Hatingazvisi here pasi pababa vemweya kuti tirarame. Vari kunzi madzibaba epanyama vaitiranga ndo madzibaba edu atinogara navo atinoona atinoswera navo but ari kunzi vatingazvise pasi pababawo zvemweya tirarama kuna vati vatinozvisa pasi pake ndimwari. We submit ourselves to God ndo baba vedu kana tazvisubmita kuna mwari ndokuti tirarama. Kuna vati munhu ari kuclaima kuda kuva spiritual father he must submit also himself to the father of spirit who is God for him to live. I can't submit myself to someone like me. Handigone kurarama ndikasubmita kuna prophet kana kuna papa nekuti he is not my spiritual father. But he is the spiritual prostitute. Spiritual father ndimwari nekuti hanzi tinozvisa pasi pababawo zvemweya kana pababa wedu wemweya kuti tirarame. Kunoti kuti tirarame tinozvisa pasi pababa wedu wemweya. Baba wedu wemweya ndiani? Ndiwo Kristu. Saka nyau iyi John akambenge aitaura futi ngandiverenge mascriptures ngandi I think this is my last scripture. Second John from verse 1 up to verse 5. Second John verse 1 up to verse 5. Verse 1 mukuru kuna mai vakasanangurwa navana vavo vandinoda zvokwadi, inzwai. Mukuru kuna amai vakasanangurwa nevana vavo vandinoda nezvokwadi. Pari kunzi amai vakasanangurwa nevana vavo vandinoda nezvokwadi. Hapasi kureva kuti femili yaamai vakabereka vana vavo 4. No. Saka muchanzwisisa kuti vari kunzi amai tati anonzi amai mushumiri. Saka John pari kunyora kuti mukuru kuna amai vakasanangurwa nevana vavo vandinoda nezvokwadi. Ari kunyorera kuvashumiri kana kuti kuvachenge kuvatungamiriri vekereke ndovainzi amai, mutungamiri wekereke, mushumiri ndovainzi amai, vana ndo brethren kana kuti vana ndo mabelievers. Nokuti
nokuda kwezvokwadi inogara matiri ichagarawo nesu nokusingaperi nyasha nengoni nerugare zvichava nesu zvinobva kuna Mwari Baba nokuna Jesu Kristu mwanakomana wababa muzvokwadi norudo ndinofara zvikuru nokuti ndakawana vamwe vana venyu vachifamba muzvokwadi sezvatakarayirwa nababa inzwai ndinofara zvikuru nekuti ndakaona vamwe vana venyu vachifamba muzvokwadi sezvatakarayirwa nababa kureva kuti John ari kuti inini handisini baba ini asi takatorayirwa nababa vakarayirwa baba vakamurayira ndiwapi ndikristu nekuti mukatarisa mukaverenga John 1 verse 1 mirai tiverenge John 1 verse 1 munzwe zvainotaura 1 John chapter 1 verse 1 izvozvo zvakanga zviriko kubva pakutanga zvatakanzwa zvatakaona nemeso edu zvatakatarira tikabata nemaoko edu zveshoko roupenyu upenyu hwakaratidzwa tikahuona tikapupura nokukuparidzirai upenyu husingaperi hwakanga huri kuna baba hukaratidzwa kwatiri nzwai saka John ari kutopupura kuti upenyu hwakanga huri kuna baba huri kunzi upenyu hwakanga huriko hwatakabata tikaona nemeso ndikristu nekuti jesu ndiye upenyu anotaura pana John chapter 14 verse 6 kuti I am the way the life and the light kureva kuti jesu ndiye upenyu ndiye chingwa cheupenyu jesu ndiye baba vakati ari kunzi na John ndinofara zvikuru nekuti ndakawana vamwe vana venyu vachifamba muzvokwadi sezvatakarayirwa nababa kureva kuti vari kunzi ndinofanira chiona mwana venyu vari kunzi vana venyu vari kunzi venyu ari kurifeya kuvatungamiriri vekereke kunana mapastors maevangeristi maapostols maprofeti ndio vari kunzi vana venyu as achireva incapacity of mother kuti imii muri vana amai but ndakaona vana venyu vachifamba muzvokwadi sezvatakarayirwa nababa kureva kuti vana amai vana baba baba anova mwari ndiye akavarayira zvokwadi kuti kana varayirwa nababa vagodzidzisa vana inzwai munzwe verse 5 zvino ndinokumbira kwamuri amai ndisingaiti sendinokunyorerai murayiro mutsva asi uyo watakanga tinawo kubva pakutanga wokuti tidane inzwai John achinyora ari kuti handikunyorerai murayiro mutsva amai asi uyo watanga tinawo samuri ati pari kunzi pari kuti handikunyorerai amai hasi kunyorera mai vake kana kuti hanzvadzi yake kana tete kana mai guru kana mai nini asi ari kunyorera kuvakuru vekereke kuti ivavo ndo vari kuti amai nekuti Paul azvikubudisa pachena kuti Paul haasi baba asi ndimai vanopa vana vavo mukaka vanopa vana vavo zvekudya zvomweya saka nhau yemaspiritual father muchazoziva kuti ndo nhau yegospel kati reshoko raakanganisa nyika vanhu vachiteerera dzidziso dzenhema vachitsvaga kuda kukudzwa nyamba ndo imwe nzira yasatani kakuti ndokunikuzadziswe kumagwaro kwokunzi muchaona nyangadzi yagara panzvimbo tsvene kureva kuti munhu wakaipa ari kuda kuzvisisa panzvimbo tsvene nekuti hapana pamuchamboona satani aiti ndiri satani asi kuti anotouya nevhangeri nekuti chinonzi andikristu zoreva kuti akada kutange kuna kristu mbichana pati ari andi kureva kuti anopikisana nakristu kristu akuti ndini baba iye kuti aiwa no hamusimi baba ini ndini baba ndini baba wazvomweya kureva kuti ndiwo unoprovhaidha mweya kuvanhu which is wrong saka ndinotenda vadikani nedzidziso yataona yataipiwa namweya mutsvene muzuva ranhasi tichingotenda kuti tichabatsirika kubva padzidziso iyoyo padzidziso idiki zvayo but ndinotenda kuti tichatibatsira tichawana kuzarukirwa nekudzidza panguva iyoyo ende ticharamba tichingotenda mwari vacharamba vachingotipfuudzira mberi nekudzidza pamusoro pezvakasiyana siyana tichada kumbotanga nekubata macontroversial topics like iyo yespiritual father it's very controversial nekuti vamwe vanoti kune maspiritual father ariko vamwe vanoti hakuna but tanzwa kuburidza neshoko ramwari achitaura kuti hakuna anonzi spiritual father kusara kwamwari woga hakuna spiritual father anorama panyika pano anonzi spiritual father akusara kwamwari mwari ndiye spiritual father nekuti mwari ndiye akatibereka mwari ndiye ane mbeu iri matiri mwari ndiye akafa pamuchinjikwa kuti tiponeswe akatitengera humwana hwedu nekuti Paul anotaura pana Galatians chapter 4 verse 4 kuti nguva yakati yakwana mwari akatuma mwanakomana wake akaberekwa nemukadzi pasi pemurayiro kuti adzikinura vavo vari pasi pemurayiro kuti vapiwe humwana hwavo kureva kuti humwana hwedu takahupiwa nakristu akazotidzikinura kuti tiwane tiwane kanganiro yezvivi iye kristu sababa vedu achidzikinura kubva muchivi asi tiuye mukuponeswa tive vana vechiedza ndosaka John aiti kana makaponeswa fambai sevana vechiedza kureva kuti tinofamba sevana vechiedza vana vakristu
vashumiri variyo ana mai vanopiwa mbeu nani nababa kuti vazvare nekuti mushumiri basa rake nderekuzvara kuzvara mbeu yani nababa tinotenda mwari vadikani mwari akuitirei zvakanaka tinokutendai nenguva yamawana God bless you.